kwamasomo but mudze musaga yondo muchekeresa zvinhu zvekutemba musangano izvi musangano wake kupinda neback door yawo zvekumama zvega mudze kuti nindomuisa panodziya agara achiziva ona kutiwo zvese vanhu vemuchechi makono vabhadhara kuti vanyepedzere kubatsirwa vapfana vacho vanonga vachikuimba kuti vakuimba unovabhadhara unobhadhara futi kuti uendewo musangano wobhadhara futi mafollowers wobhadhara futi kuti uwane uverifyiwe wobhadhara wangu chimbofungwa dai usina mari dai uri dhodhi anokubhaisa wobhadhara futi kuti vanhu vaseke zvimafani jokes zvako zvaunongoita zvekumama zvazvo kudanzi vanhu obva vanzoya papeji pangu ndikuinisa 1000 wotanga kuti hazvinhu zvisina basa vanhu votanga ngoseka because vakateya mari mana respect yayo vanhu talent rawaona isu hatina nyaya ndakamboya chekumanikidzira iwe chingumira iwe kadhi remusangano weZANU-PF wakatenga zvese ungochimotenga tenga uchibhadhara kuti upinde mukati wada kutaurisa man iweyo tsagewo chimumira iwe relax kwaunogara chako wana wanakiro newo utozopedza wakutotenga machikeni ini kuti vanhu oye machikeni muuye because ukangonofamba vanhu vanotongoti mufesi yedu uzvo unozotanga kufamba uchipawa ni mari chimofamba usingapawa ni mari mbona magetos adi kuona vakuda kupfeka saiziombe vakuda kupfeka yasisinjuwe vakuda kuchuta nyevera buwe chavapana mangoma vauye siitira vari kuda kugara iroro ropisa vaudzei banditi rochisa robvira kuvhura machisa ndisikukwatisa ndozvivarisa ndovamakisa ndovapusisa vakuda kutiza magurisa kutotera panovakutisa ndovafembeza ndovajepesa kwenyisa uzandikumire zvekuma handitye kwenyu kuma haiwe shiti mani kuma uzandikumbure usaitisi mwana wehuno kushata kunge akaboka nduwe